taswera zvakanaka. Kwakadii kudzimba kwamunobva? Kwachakanaka kwazvo. Tinotenda Mwari zvikuru. Inguva yakaoma. Asi tinonzwisa neshoko raMwari akasika denga nenyika. Yes. Uye nezvinhu zvose zviri mukati mazvo. Tinonzwisa kuti kana kunyangwe mungava mumba mwana akarwara, hongu vanhu vanomhanya kuenda kuchipatara, asi chiripo chimwe chinhu chekutanga chinoitwa chiri nyore, chokuti baba namai vanopfugama vonyengetera. Yes. Ameni. Ameni. Vokumbira kuna Mwari kuti Mwari aporese mwana. Kunyangwe baba vakada kufamba rwendo vachibuda mumba kuenda kuSouth Africa, pane chinhu chinoitwa nababa namai nemhuri yavo, vanopfugama vonyengetera. Yeah. Ameni. Ameni. Kana vanhu vasvika paroadport, vapinda mubhazi, vagara masitsi avo ane matiketi avakatenga, dhiraivha asati asimudza bhazi, asati amutsa injini yebhazi, Yes. chekutanga dhiraivha anokumbira kune vagari vari mubhazi kuti paite mumwe chete anonyengetera kuna Mwari. Izvi zvinoitirwa kuti vanhu vafambe zvakanaka, kureva kuti vanhu vari kutenda kuti pakufamba kwatinoita tinotungamirwa naMwari. Pakurwara kunoita mwana anoporeswa naMwari. Pakubuda kunoita baba vachienda kubasa vanotungamirwa naMwari nekudzoka. Yes. Vanochengetwa naMwari mumugwagwa, saka vanonyengetera kuna Mwari. Haleluya. Ameni. Ameni. Amen. Izvozvo kana zvichiitika mudzimba dzedu matinogara, nokuti maita matambudziko anenge apinda muimba imwe neimwe, kana pakazoita dambudziko rinobata nyika yese, haleluya, Amen. pakazoita dambudziko rinobata nyika yese, baba namai vavo vakambonyengeterera kuti mwana aporeswe vari mumba, nababa namai vavo vakambonyengetera kuti baba vatungamirwe naMwari kuenda kwavaienda nekudzoka, nevaya vakambonyengetera vari mubhazi kuti vafambiswe zvakanaka kuenda kuJoni. Haleluya. Pazoita dambudziko rabata nyika yose, vanhu ivavo vanofanirwa kuzobatanazve vonyengetera kuna Mwari. Haleluya. Ameni. Ameni. Amen. Vanofanirwa kuzobatanazve vonyengetera kunani? naMwari. Kuna Mwari. Nokuti dambudziko renyika harisiri dambudziko refamily. Ameni. Amen. Kutema kwemusoro kana kupisa kwemuviri womwana ndoranga riri dambudziko refamily. Haleluya. Amen. Asi dambudziko ratinaro iye zvinezvi harisi refamily, idambudziko renyika yose. Saka zvakafanira kwazvo, zvakanyanya kufanira kuti dambudziko ratinaro nyika yose itarire kuna Mwari. Haleluya. Ameni. Inyengetere kuna Mwari kuti Mwari vatibatsire. Regai ndikutaurirei, kana tichinyengetera kuna Mwari, hatinyengeterere kuti vanhu varege kufa. Ameni. Amen. Haleluya. Ameni. Nekuti kunyangwe vanhu vakanyengetera, Yes. nguva yekufa kana yasvika vanongofa. Yes. Kunyangwe vanhu vakanamata Mwari, kunyangwe vakasamutenda, Yes. asi vese kana nguva yekufa yasvika vanongofa. Yes. Nokuti Mwari ndiye akati nyama ichadzokera kuvhu, Yes. nokuti yakatorwa kubva kwariri. Yeah. Saka hapana munhu, kunyangwe akanyengetera, kunyangwe akatenda kuna Jesu, Yeah. kunyangwe asina, kunyangwe anoimba nen'anga, anofa. Anofa.
Proverbs chapter 3 verse number 5. Hey. Trust in the Lord with all your heart. Ngwerenga shona tizwe. Yes. Verse number 5. Yeah. Vimba na Jehova nemoyo wako wose. Vimba na Jehova nemoyo wako wose. Urege kusenda mapanjigere dzako. Urege kusenda mapanjigere dzako. Umutende panzira dzako dzose. Umutende iye Mwari panzira dzako dzose. Agoruramisa makwara ako ose. Kuti iye agoruramisa makwara ako ose. Hallelujah. Amen. Ngatirege kusenda mapanjigere dzedu. Yes. Ngativimbei na Jehova. Kunyanya panguva ino yatiri ine. Aisi kuda vanhu vari kusenda mapanjigere dzavo. Hallelujah. Amen. Iri kuda vanhu vanovimba naMwari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Rega ndikuedze njigere dzedu. Njigere dzedu dzatiri kusenda mapadziri. Takatarisana nechirwere cheCovid ichi. Ndo mamaski aya. Amen. Amen. Tiri kusenda mapanjigere dzedu. Tisu takazvifunga zvemamaski. Yes. Hallelujah. Amen. Social distance injigere dzedu. Zvokugadzira mishonga yokusanitiza maoko injigere dzedu. Hallelujah. Amen. Saka tiri kusenda mapanjigere dzedu, but Mwari ari kuti munhu ngarege kusenda mapanjigere dzake. Number 7. Number 7. Usazviti wakachenjera. Rega kuzviti wakachenjera. Itya Jehova Itya Jehova ubve pane zvakaipa. Zvichava mushonga womuviri wako. Kana watya Mwari waregedza zvakaipa, ndo zvichava mushonga womuviri wako nomongo wamafupa ako. Hey. Hallelujah. Amen. Amen. Saka kutya Mwari nekuregedza zvivi, Yes. ndo uchava mushonga womuviri wenyu pachirwere. Yes. Chirungu choti icho. Verse number 8. If you do it, you will be like good medicine, will be like good medicine, healing your wounds and easing your pain. healing your wounds and easing your pain. Yes. Kana waita izvi warurama, it will be like medicine which heals your wounds and easing your pain. Yes. Saka kururama ndo mushonga uri kudiwa panyaya yatinayo iyi. Tirege kusenda mapanjigere dzedu. Hallelujah. Amen. Hey. Nditeererai zvakanaka. Amen. Amen. Muapostora Peter anoti zvisei pasi pechirevo chimwe nechimwe chevanhu nekuda kwaKristu. Yes. Amen. Amen. Saka zoreva kuti nekuda kwokuti vanhu vakataura izvi nezvizvi nezvizvi, shoko rinoti zviisei pasi peizvozvo. Amen. Amen. Asi zvisingareve kuti izvozvo ndo zvichava mushonga womuviri wenyu mimi. Ayo. Hallelujah. Amen. Kutya Mwari nekurega zvakaipa ndo zvichava mushonga womuviri wako. Yeah. Amen. Amen. Saka ngatirege kusenda mapanjigere dzedu, ngativimbe naMwari. Saka kana takuvimba naMwari tinobvunza Mwari kuti vakati kudii, nokuti hakuna chinhu chiri kuitika panyika panapa chisina kuzikanwa naMwari kare. Isu tisu tashamiswa nekuda kwechirwere ichi. Mwari haashamiswe, akachiziva sachauya. Amen. Saka akatogara ataura zvofanira kuitwa kana chauya. Hey. Hallelujah. Regai ndikutaurirei. Isusu patiri pana
hatigoni kutaura mamwe mashoko anoita sekuda kunofadza vanhu pazvinhu zvavakafunga kudai. Hatitenderwi neshoko raMwari. Mashoko ese atinotaura, tinotaura mashoko anofadza Mwari. Amen. Zvino Mwari anongofadzwa nemashoko aakataura iye chete. Saka isu chedu kungoadzokorora, ndo zvinofadza Mwari izvozvo. Mwari haafadzwe nezvinhu zvinoitwa nevanhu, anofadzwa neshoko rake. Saka vanhu kana vaita shoko raMwari ndokuti vafadze Mwari. Haleluya. Amen. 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 Saka isu tavhunduka, tasurpriswa, taatakwa nechirwere. But Mwari vasurpriswawo here? Haleluya. Amen. Number 25 inoti usatya hako chivhunduso chinokuwira kamwe kamwe. Usatya chinhu chinovhundutsa chinokuwira kamwe kamwe. Kunyange kuparadzwa kwakaipa kana kuchisvika. Kunyange kuparadzwa kwakaipa kana kuchisvika, iwe usatya. Nokuti Jehovha uchava chivimbo chako. Nokuti Jehovha achava chivimbo chako. Uchachengeta rutsoka rwako. Achachengeta rutsoka rwako kuti rurege kubatwa. Kuti rurege kubatwa. Yes. Haleluya. Amen. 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 Ndo matauriro akaita Mwari. Saka tati kana dambudziko rikawira mhuri, mai vakarwara, baba nevana vanopfugama vachinyengetera kuna Mwari. Kana baba vakuda kufamba rwendo, mhuri yose inopfugama yokumbira kuna Mwari kuti vatungamirire baba kuenda nekudzoka. Ndikati kana vanhu vakakwira muna Chiwa vari parwendo onda Cape Town, driver asati amusa bhazi, anoti tinokumbirawo hani munhu atinyengeterere tifambe rwendo rwokuenda kuCape Town. Vanotenda kuti rwendo rwedu tinotungamirwa naMwari. Haleluya. Amen. Saka ndati kurwara kwemwana mumba idambudziko refamily. Kufamba rwendo kwababa vachienda kuKariba idambudziko refamily kana kuti ibasa refamily. Zvine benefit yefamily. Saka vanopfugama sefamily. Haleluya. Asi ichi chirwere chauya ichi harisiri dambudziko refamily, radambudziko renyika. Saka nyika inofanirwa kuita sei kana dambudziko irauya? Haleluya. Amen. Makoronika inoti kuti timbobva kuti kana dambudziko rauya nyika inofanirwa kuita sei? Vanhu vanofanirwa kuita sei? Nokuti dambudziko nderenyika kai? Iri harisiri refamily manje. Haleluya. Amen. Amen. Yeah. Verse number 13. 2 Chronicles chapter 7. Verse number 13. Kana ndichinge ndadzivira kudenga. Mwari vari kutaura kuti kana ndadzivira denga kuvhara kuti mvura irege kunaya. Alright. Saka zvinoreva kuti mukaona mvura isina kunaya gore ne, anenge avhara denga kuti mvura irege kunaya vasimboya nandaba ndiMwari. Saka kana makubvunza kuti mvura yatadza kunaya sei, hamubvunze mbuya nandaba, munobvunza Mwari. Amen. Amen. Amubvunze sekuri chaminuka kuti nhai mbondero yemvura chii? Aiwa, Mwari ndiye anovhara denga kuti mvura irege kunaya. Yes. Haleluya. Amen. Yes. Kana zvimwe ndichinge ndarayira mhashu, Mwari ndiye anorayira hwiza kuti dziuye kuzodya zvirimwa minda kuti dzipedze nyika. Ndosaka muchiona kuti kufamba kunoita hwiza. Haleluya. Amen. Munomuzvanzi dziri kubva nekuMadagaskar kana kuti dziri kubva nekuKenya, but mukaenda kuKenya mukati nhai muno muKenya mashini dzakabuda papi, havazivi. Vanotangodzionawo dzichifamba ure. Dzabva kupi dzakaonda kudaro dzidzezera rimwe chete, dzakaberekerwa papi padzakakurira. Hey. Haleluya. Amen. Haunambozvifunga kuti dzinouya dzakazara denga rese, dzakaberekerwa pai hwiza dziye? Dzakaberekwa rini kuti dzikure kusvika zera iroriya dzizouya chidya chibage munda? Haleluya. Amen. Dzakarayirwa naMwari, ndiye akadziita kuti dziuye, ndiye anoziva kwadzinobva. Yes. Haleluya. Amen. Ende dzinongouya kuzodya chibage chete.
adzidye nzungu. Haleluya. Amen. Wiza adzidye nyimo. Yeah. Dzinodya chibage staple food yenyu chete. Adzidye sora remudombe. Dzikatopinda munda wechibage sora rinosara. Chibage chapera. Dzinofunga here kuti toda chibage. Aiwa, dziri pamisheni. Yes. Dzatumwa naMwari. Haleluya. Amen. Hadzina mwena wadzinobuda kuti bodzakabva mukurwiri. Aiwa, dzinongouya. Saka Mwari akuti ndini ndinorayira mhashu Kuti dzipedze nyika. kuti dzipedze nyika. Kana zvimwe ndichinge ndatuma denda. Alright, Mwari anotuma denda futi Pakati pa vanhu vangu. pakati pevanhu vakasika kudai, kwakutuma COVID kudai. Yes. Enda denga panyika. Hey. Haleluya. Amen. Ndobva ariti ngaritangire kuChina ikoko. Imi maenda munotsvaga kuti rakatanga sei kuChina, amuzviwani? Asi ndoko rakatangira. Haleluya. Amen. Denda ratanga ratumwa naMwari. Saka kana denda ratumwa naMwari, chinonzi denda la achizi chirwere. Shona inoda kuti itonzwiswa zvakanaka kuti chirwere nekuti denda zvakasiyana. Chirwere ndechenzvimbo. Haleluya. Amen. Chirwere ndechenzvimbo, nharaunda. Sezvakaita korera gore reya 2008. Korera yakachemedza vanhu munana Grevy nana Budiriro. Haina kudaro kumarondera, haina kudaro kwaMutare, yaiva yenzvimbo. Haina kudaro kuMalawi, yakarova Zimbabwe. Amen. Amen. Ndo chinonzi chirwere. Denda manje rinoti Malawi inenge ichichema naro same type, Zimbabwe ichichema naro, America ichichema, Brazil ndizvozvo. Yeah. Ndo rinonzi denda, pandemic. Ndo saka muchiona haisi kunzi disease. COVID is not a disease, it's a pandemic. Idenda, ihosha, hachisi chirwere. Hey. Haleluya. Amen. Saka naMwari vari kuti kana ndatuma denda, saka urati akatuma denda ndiani? Imwari. Saka kana denda ratumwa, imini zvanzi chiregai kusenda mapanjere dzani manje dzenyu. Motovimba nenjere dzenyu kuti tiyazvidzirira nezvizvi. Haleluya. Amen. Ndo saka muri kuona vanhu vari kungokudubuka mamasiki ari kumeso kudai. Haleluya. Amen. Nezuro kwakafa 107. Nezuro 107 vanhu. Ndingada kubvunza kuti vanga vasina mamaski here. Pa 107 vakafa nezuro, hapana vakabayiwa here. Vakabayiwa madouble jab avapo. Vakafa sei? Haleluya. Amen. Ndezvenjere dzedu izvo zviya. Izvo zviya ndezvenjere dzevanhu. Saka muri kuona vanhu vachifa. Haleluya. Amen. Ndine mumwe munhu akafa ndakatorwadziwa. But iyeyo I have no doubt anga akabayiwa majekiseni ake ese. Haleluya. Amen. Aishanda uZBC. Saka uZBC kunoshanda tsano wangu, hanzvadzi yadzimai wangu. Vakabayiwa ese. Hapana mushando weZBC asina kubayiwa. But muchindo wandikutaura iye akafa. Amen. Akabayiwa kudaro. Haleluya. Amen. Nezuro Simon Pashomanguwe anga ari disc jockey weRadio 2 yo jarawe akatisiya at 63 years akafa neCovid. But machances ekuti anga akabayiwa semushandi weZBC ekuti anga akabayiwa majekiseni ese, they are 99.99%. But he is gone now. Haleluya. Amen. Saka asina mhosva kuti wabayiwa kana kuti hauna. Mwari akati nyama ichadzokera kuvhu.
nokuti yakatorwa kwariri. Yes. Regai ndikutaurirei izvi hazvina basa kuti vanhu vanonamata here Mwari kana kuti havanamate. Uyu muviri wakamira panapa uchaenda kuvhu, wedha ndewangu ndinotenda kana kuti wako iwe usingatendi unoenda muvhu. Sooner or later uchafa. Ndakambotaura ndikati Lazaro akambomutswa naJesu, ukaona wamutswa naMwari hawa wapindazvo, but akafa. Haleluya. Amen. Musasendama panjere dzenyu. Bvunzai Mwari kuti toita sei kana hosha yauya. Yes, hanzi itai sei. Number 14. Yeah. Kana vanhu vangu, Kana ndatuma hosha panyika, kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu, vakatumidzwa nezita raMwari, vakazvininipisa, vakazvininipisa, vakanyengetera. inzwa protocol number 1. Kana chirwere chauya, covid yauya panyika, protocol number 1 yakataurwa naMwari ndeyekuti vanhu ngavazvininipise. Yes. Amen. Amen. Number 2, Vakanyengetera. haleluya. Adzoka pakutanga. Verse number 14. Kana vanhu vangu, Kana vanhu vangu, kana vanhu vangu chirwere ngatituma panyika ichi, vakatumidzwa nezita rangu, vakatumidzwa nezita raMwari, vakazvininipisa, vakazvininipisa. Number 1, vakanyengetera, vonyengetera. Ndo protocol number 2. nokutsvaka chiso changu, Votsvaka chiso chaMwari. Ndo protocol number 3. nokurega nzira dzavo dzakaipa, Nekurega nzira dzakaipa, kuregedza zvivi, kuregedza corruption, kuregedza upfambi, kuregedza upombwe, kuregedza umondi, kuregedza kuba. Ndo protocol number 4 yakataurwa naMwari. Yes. Haleluya. Amen. Ndo guideline number 4 yakataurwa naMwari. Saka Mwari akaisa maguidelines 4. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vanhu vodobva chirwere chavo dobva vaisa maguidelines 4. Mask, social distance, sanitize, vaccination 4. Yeah, maguidelines akaiswa nevanhu. Asi zvirevo yatiregai kusendama panjere dzanu. Venyu. Saka social distance guideline yaMwari here ndeyevanhu. Saka ngatirege kusendama ipapo, ngatichengete social distance asi tichiziva kuti takarurama here. Yes. Takasendama panjere dzaMwari. Haleluya. Amen. Saka vanhu vakaisa maguidelines, Mwari ndobva aisa maguidelines, but ari kunyanya kukosheswa manje ndeyevanhu, zvokutoti Mwari akatonzi ngaambomira, zvokutotaura zvaMwari kwakatonzi mbomira ezvi kutotaura kwandikuta kutotyora mutemo iko. Handifanira kutokuudzai zvandiri kuudza izvi. Haleluya. Amen. Vanhu vasendama panjere dzavo dzavakapuhwa neWorld Health Organization. Hey. But regai ndidzokorore mashoko aya. Vanhu vachisendama panjere dzeHU vari kufa zvakadaro. Haleluya. Amen. Vamwe vakabayiwa AstraZeneca vari kufa, vamwe vakabayiwa Johnson & Johnson vari kufa, vamwe vakabayiwa Sputnik V vari kufa, vamwe vakabayiwa Sinopharm vari kufa, vamwe vakabayiwa Sinovac vari kudi futi. Amene wokuIndia kuti unonzi chi? Haleluya. Amen. India ine mushonga wevaccine yeCovid, but ona rate yemafire evanhu muIndia macho munogadzirwa mushonga wacho wakaunzwa kunoku, watiri kuita mbiri yekurovedzera kuti baivaiba kwawakabva kuri kufiwa. Haleluya. Amen. Isu tiri kutodzinga nemabasa kuti hakuna kubayiwa, kwakabva mushonga kuri kufiwa. Haleluya. Amen. Varume, regai kusendama panjere dzenyu varume. Haleluya. Amen. Hey,
Zvino anoti ngavatonyengetera. Ati pakunyengetera kwacho manje pane condition yekuti ngavasiye nzira dzavo dzakaipa. Kureva kuti hazviite kuti tinyengetere kuna Mwari nekuda kwechirwere ichi. Isu tiri mucorruption yatiri. Saka pane challenge. Haleluya. Amen. Hazviite kuti tinyengetere kuna Mwari isu tiri muviolence yatinaye. Tinofana kutanga tasiya nzira dzedu dzakaipa tozonyengetera kuna Mwari. Mwari otinzwa. Nokuti Johana akanyora achiti tinoziva kuti Mwari haanzwi vatadzi. Yes. All right. Ndawana chikonzero. Chikonzero chaita kuti kunamata Mwari kumiswe panguva ine COVID ine. Yes. Ndechekuti vanhu vari munyika munomo vaziva kuti havana kururama. Yes. Saka vagoni kunzikwa naMwari pakunyengetera. Saka vakumbozama noto kutemera nyora pachitunha kuti pamwe chingamuka. Vakuzama mamaski. Vaziva kuti hatina kururama. Saka tikati Mwari ngaanamati hapana anonzikwa. Yes. John chapter 9 verse number 11. Verse number 31. We know that God does not listen to sinners. He does not listen to sinners. He does listen to people who respect him. And do what he wants them to do. Yes. Hallelujah. Saka zvaanoda ndezvipo. What is God's will? Unonzwa Jesu achiti nokuti kuda kwaMwari ndiko kuti anina naanotarira mwanakomana womunhu nekutenda kwaari arege kufa. Saka vanhu vanoda kutenda ndokuda kwaMwariko. Saka vakaramba kuita kuda kwaMwari. Ndobva vati aiwa Mwari wacho mhabvomira kunamatwa. Chimboita zvemamaski. Pauro akutodudzira. Kuda kwaMwari ndiwo utsvene hwenyu, murege upombwe. Yes. Haleluya. Saka vanoita kuda kwaMwari ndiwo vanonzikwa naMwari. Kwete vanoti vashandi vekumabasa ndiwo vakadzi. Makumba maane vakadzi venyu, muri kubasa mune vashandi vekubasa. Makumba maane vakadzi venyu, muri kubasa mune vashandi vekubasa. Upombwe. Haleluya. Amen. Mwachipfugama kuna Mwari makanyorova neupombwe. Kuti tirwirei paCovid, aiwa saka vakati azva Mwari ngazvigomira. Vakaziva kuti havanzwanani naye. Haleluya. Amen. Vakazviziva kuti hatinzwikwa nemuntaraunda. Yes. Saka ngatizamei zvedu izvi. Timanidzire vanhu vaite izvozvo. Madii kumanidzira vanhu kururama. Hanzi ina Ezekieli. Izwawo Ezekieli. Hallelujah. Yes. Hey. Ezekiel chapter 14. Yeah. Verse number 17. Verse number 17. Hanzi ina Mwari. Zvimwe kana ndikauyisa munondo pamusoro penyika iyo. Mwari ari kuti ndikauyisa munondo pamusoro penyika kureva kuti hondo inounzwa naMwari. Yes. Handibana zvese zvobva kuna Mwari. Kana aunza munondo pamusoro penyika. Yes. Ndikati munondo. Ndikati munondo. Pfuura napakati penyika. Pfuura napakati penyika. Ndikaparadzamo vanhu. Ndikaparadza vanhu nezvipfuyo. Kunyange varume ava vatatu. Kunyange varume ava vatatu vaiva munyika yandatuma munondo. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Izvi ndizvo zvakataurwa naMwari izvi. Havangarwiri vanakomana. Varume ava havangagone kurwira mwanakomana kana mwanasikana wavo. Asi ivo vamenevo. Asi ivo pachezvavo varume ava vangarwirwa. Vangarwirwa. Yes. Number 19. Number 19. Zvino kana ndikatuma hosha yakaipa munyika. Kana ndikatuma hosha yakaipa seCovid munyika. Ndikadurura hasha dzangu kuuya kweCovid, kudururwa kwehasha dzaMwari pamusoro penyika. Kuti ndiparadzemo vanhu. Kuti ndiparadze vanhu nezvipfuwo. Mombe dzakafa. Yeah. Ndo dzakatanga. Haleluya. Amen. Zvino chaakuwani. Vanopararwa apa.
Haleluya. Amen. Izvozvo Kunyange Noa na Danieli na Job. kunyange Noa na Danieli na Jobho vaiva varume vataurwa. Yeah. Noa na Daniel na Jobho. Yes. Kana vari munyika COVID yauya, Noa na Daniel na Jobho varipo. Neupenyu wangu. Neupenyu hwangu as long as I live. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Zvataurwa naMwari izvi. Havangarwiri mwanakomana kana mwanasikana. Noa na Daniel na Jobho havangarwiri vanakomana kana vanasikana vavo. Vangarwira mweya yavo Vangarwira mweya yavo yoga. nokururama kwavo. Kuna vanorwirwa nei? Nekururama. Yes. Saka hosha iyi inoda vanhu vakarurama kuti vararame. Iyi rekedza ndikutaurire, hosha haisi kuda maski, inoda kururama. Asi vanhu nokuti havana kururama vari kuzviziva kuti hatina kururama, hatibhoza maiva maski pamwe zingaiti, nokuti hatina kudi, hatina chikatirwira. Haleluya. Shuwa vanhu vari muZimbabwe havana kururama, icho chaicho kwadi. Saka akazviziva kuti hatina kururama mwacheo. Haleluya. Saka tinoparara ndikatimboza social distance pamwe tinorarame. Haleluya. But Mwari akuramba achikuudzai pachena. Yes. Vanhu vakapfeka mamaski avo zvakanaka, kwete dai wezvitenda. Kune mamaski anopfekwa kuna America, masurgical masks, nemamwe anopfekwa kuna India. But ikoko ndo kwatonyanya kufiwa. Haleluya. Vanhu vari kufa vakapfeka mamaski, my brothers. Vanhu vari kufa vakasanitiza maoko. Haleluya. Vanhu vari kufa vageza maoko. Vanhu vari kufa vabaiwa vaccine. But Mwari ari kuti kururama ndo kucharwira vanhu pahosha yandatumai. Zvino kana Mwari ari atuma hosha, izvi atogadzira isusu zvingarwa naMwari zvikamukunda. Mwari angamiswa nechiti. Haleluya. Irori shoko irori vatungamiri venyika varide, but ndiro manje. Ende ndo chete option yasara, nokuti dzedu dzapuruvwa beyond doubt kuti hadzishande. Haleluya. Tine vanhu vafa sofa ta 3170 chakuti iye zvinezvi. Figa iyo yanyanya kukwira mulockdown inoi. Vanhu vatanga kubaiwa mavaccine muna March 2020. Vanhu havana kufa mufiro wavaita. Uko kwakusina vaccine, kuno kwane mavaccine, but kwanyanya kufiwa. Why? Haleluya. Amen. Uko tisina majekiseni uku hakuna kufiwa sezvizvi zvokuti aitoti Mwari wakanaka. Amen. Tisati tasimudza mbuya vedu kuvaisa apo hakuna kufiwa sezvizvi. Tasimudza mudzimu weZimbabwe unotichengeta taturika. Hei, takuita kunge tasimudza chirwere. Kusimudza kwatakaita mbuya kwakanaka here. Zvinopera mushere zvinizvi. Haleluya. Tiri kutofanika takasimudza hosha patakaturika. Hama itira chasiriwo. Amen. Haleluya. Ndaitarisira kuti mafiga atanga tinawo palockdown yekutanga nechi2 iye zvinezvi anofana kudzika kudai, nokuti taane vaccine. Ndo zvandaitarisira. But hey, mafiga aya apenga. Unoza kupenga. Saka mubvunzo ndokuti vaccine iri kushanda here? Ndo mubvunzo watinawo, hatina heda anotipindura nekuti takashoreka totobuda mubepa. Chinzi vari kudefya government, vari kuviolate maCovid rules, tanzwa nekubuda mubepa. Asi tiri kubvunza kuti vaccine iri kushanda here? Kuda kutobatsirwa. Haleluya. Hanzi usavimbe nenjere dzako, vimba naJehovha panzira dzako dzose. Yes.
Amen. Amen. Saka idzinjikerezerwe ndo dzatasenda mapadziri kati vanhu vadimani. America yakatadza kuzvigadzirisa, anonzi masuper power acho yatadza kuzvigadzirisa, asi zvipatara zvavo zvine mishonga zveda hazvinazvo. Oxygen kuAmerica iriko yegrade repamusoro-soro, but kuri kufiwa nemunhu murungu. Haleluya. Amen. Amen. Isu takanga taitirwa nyasha naMwari. Mwari vatirwira kwazvo pakutanga kwehosha iyi, but takazoita zvisizvo. Haleluya. Amen. Takazoita zvisiri izvo, Mwari haana kufadzwa nesu. Saka ari kuti chimboitai tione kuti munozvigona here. Ezvandi chirwere. Haleluya. Amen. Chenjerai kuti mvura gore rinamhiwani. Iyo yamakambobhosta naye muchibva mupfumvudza, munogona kushaya kana donhwe gore rine. Chenjerai zvinhu izvozvo, masendama panjere dzenyu. Haleluya. Amen. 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 Zvino Mwari vati ndinovhara denga kuti mvura irege kunaya. Yeah. Haleluya. Amen. Izwa chapter 14 yamabasa, mashoko aya haana kupera ka. Vanhu vanoita zvematongerwo enyika havadi mashoko iwaya. Vanoda vanhu vanoparidza mashoko ekuti masiki inokudzivirira, sanitizer, ndo mashoko anodiwa nevanoita zvematongerwo enyika. Amen. Zvino shoko iri harisi rematongerwo enyika manje, rinotobatsira vezvematongerwo enyika kuti vazive zvinodiwa naMwari. Saka Mwari ari kuda kuti vanhu vazvininipise, vosiya zvivi, votsvaka chiso chaMwari, vonyengetera. Mwari ovanzwa kudenga, opodza nyika pachirwere ichi. Yeah. Ivo ovaregerera zvivi zvavo, ndozvataura Mwari. Haleluya. Amen. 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 Saka Mwari anogona kupodza nyika pachirwere ichi, asi ndokunge vanhu vasiya nzira dzavo dzakaipa, vatsvaka chiso chaMwari, vanamata Mwari. Kana musina kudaro, munonyepa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Verse number 14. Acts chapter 14. Verse number 14. Number 14. Inoti Zvino vaapostora Barnabasi naPauro vaapostora Barnabasi naPauro vakati vachinzwa izvozvo, vakati vanzwa kuti vanhu vakuda kubaya bhuru kuvabayira, vakabvarura nguo dzavo, vakabvarura hembe dzavo dzavakanga vakapfeka, vakamhanyira pakati pavanhu vazhinji, vakamhanyira pakati pevanhu vazhinji, vakadanidzira vachiti, varume, munoitireiko izvozvi? munoda kutibayira bhuru zvaita sei? Nesu tiri vanhu Isu semiko, tiri vanhu vakangoitawo semi, tinokuparidzirai mashoko akanaka, tinokuparidzirai mashoko akanaka kuti mubve pana izvozvi zvisina kuti mubve maturo, pakunamata zvifananidzo zvisina maturo izvi, mutendeukire kuna Mwari, mutendeukire kuna Mwari, mupenyu wakaita denga napasi. mupenyu akaita denga. Mukaona mati icho ndiMwari, icho kureva kuti Mwari wenyu akafa, nokuti icho wakafa. Mufananidzo uyo ndiwo munhu akafa. Saka nariye Mwari wenyu kureva kuti Mwari wenyu akafa. Saka shoko rokuti tendeukirai kuna Mwari mupenyu, Yes. akaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, nezvose zvinogara mukati menyika nemukati medenga nemukati megungwa, zvakaitwa naiyeyo. Haleluya. Amen. Saka tendeukirai kwaari iye panguva dzakapfuura, panguva dzakapfuura dzeOld Testament, vahedheni vasingazive Mwari, wakatendera vahedheni vose akatendera vahedheni vose kufamba nenzira dzavo, asi haana kurega kuzvipupurira kuvahedheni ivavo, achiita zvakanaka, achivaitira zvakanaka, achikupai mvura yekudenga nenguva dzezviyo zvizhinji. ndiani anopa vanhu mvura? ndiMwari. Kwete chaminuka. Haleluya. Amen. Amen. Imi muchiita mabira, muchiita mikwerera, muchiita zvese zvamaita, muchipira vadzimu venyu, Mwari achizvipupurira kuti ndiriko, oi mvura iyo. Haleluya. Amen. Yes.
achizadza moyo yenyu nezvokudya nomufaro muchitokohwa muchidya muchifara muchiguta ari Mwari. Imuchikapuwa navadzimu vedu akanyarira hake Mwari. Haleluya, amen ameni. amen Ndozvakaita Mwari izvi. Saka ndiye ati kana ndatuma denda panyika, vanhu ngavasiye nzira dzavo dzakaipa, yes vanyengetere kwandiri ndivanzwe, nditodze nyika yavo, ndivaregerere zvinhu zvavo. Saka vanhu vakatumidzwa nezita raMwari ndo vanofanira kunyengetera kuna Mwari. Amen, amen haleluya. amen Kureva kuti kana shona yati vanhu vakatumidzwa nezita raMwari toda kutsanangurwa kuti inorei. Amen, amen vanhu vanotumidzwa nezita remunhu ndiva nani vanhu ivavo? Amen, amen haleluya. amen Kune vanhu vakatumidzwa nezita rekuti Mugabe ude vari panyika pana, kureva kuti zvinoreva kuti vana vaMugabe, nokuti vana vemunhu vanotumidzwa nezita remunhu wacho. Ndosaka makaona kuti kunyange mai vakaita 9 manzi nenhumbu, vana havatumidzwe zita ramai, vanotumidzwa zita rababa, nokuti chinonzi mwana imbeu yababa, iropa rababa riri mumwana. Saka mwana haana ropa ramai, ane rababa, saka anotumidzwa zita rani? Rababa. Saka vari kunzi vakatumidzwa nezita raMwari vanofanira kunge vari vana vaMwari, ndo vanonyengetera ivavo. Haleluya, amen amen. amen Iwe pachako Jesu akataura mashoko aya akati kana imi vakaipa muchigona kutoti vanhu venyu vakakumbira movapa kudai, yes nekuipa kwamakaitako unotoziva kuti mwana wako akandiuda chakati unofanira kutomupa. yeah Nemaipiro amakaita iwe watipo Mwari. Haleluya, amen iwe nekuipa kwawakaita uku haukumbirwe chinhu nemwana asiri wako kwamberi. Unotoshamisa kuti ndiwaniwe uri mwana wani. Aiwa, ari kukumbira handi muri baba, akumbira kuti ndikukumbire upeni, makubvunza kuti uri mwana wakwani zvinorevei? Imuri baba, hamusi baba. Saka mabvunza kuti uri mwana wakwani sei? Kureva kuti muri kuti hauzi mwana wangu, saka hazviite kuti undikumbire peniwo. Amen, amen naMwariwo ndo tsika yake chaiyo, akumbirwe nevasiri vana vake akavapa, nokuti havanzwe havazive. yes Amen, amen haleluya. amen Anokumbirwa nevakatumidzwa nezita rake. Saka pakuda kutotsvaka zita raMwari kuti vazotumidzwa nezita raMwari vanonzi ani? Anonzi ukatsaya. Nai Mwari anonzi chamgara? Iwe Mwari anonzi Masawi. Saka zita kuti Masawi nderani? Asha, zita rekuti Masawi nderani? Nderako wakariwani? Wakaripuwa nani zita rekuti Masawi? Na baba. Yes. Iyo ravo vachivanzani. Masawi. Saka izita rani? Rivano. Ndera baba wako. Yes. Amen, haleluya. amen Kura kuti uri mwana wako Masawi. Yes. Saka hazviite kuti uti uri mwana wako Masawi at the same time uri mwana waMwari. Uchitodanwa nezita raMasawi hazviite kuti uite mwana waMwari. Kana wa mwana waMwari unofanira kutozvarwa futi naMwari, nokuti baba wako kuti unzi Masawi vakakuzvara. Saka nawe wakuda kuita mwana waMwari unozvarwa naMwari, saka nawe wazvarwa naMwari nezita rinochinja. Wakuti kutumidzwa nerani? NeraMwari. Zvino Mwari hanzi Masawi. Haleluya. Saka zvinoreva kuti rekuti Masawi ndera baba wako, nderedzinza rekwenyu, harina chekuita naMwari. Amen, amen saka nawe nezita rekuti Masawi iwe hauna chekuita naMwari. Haleluya, amen ndosaka imakafunda vakomana munoverenga Bhaibheri, ukaverenga bhuku iyi, varume vakanyorwa mune vakadzi vainyorwa mafirst name avo,
Simoni akafa achingonzi Simon. Rimwe zita raakazopuwa nderekuti Peter. Saka akafa achingonzi Simon Peter. Amen. Amen. Peter anga isiri surname ba. Nokuti dai ava surname Andrew anga dai nzo Andrew Peter. Nokuti anga ari my brothers. Hallelujah. Amen. Avana kudaidzwa nemazita emadzinza varuma. Abraham anongonzi Abraham. Amen. Amen. But tinozwa kuti mwanakomana waJese haana kunzi Abraham Jese. Hapana pakambonyorwa izvo. Anga ari mwana waTera ndi? Hapana mbonzi Abraham Tera. Amen. Amen. Ndo manyorwa kuti kana makuzonoverenga endai munozoverenga zvandikutaura. Hamuna surname. Murume nemukadzi vainzi Priscilla naAquila. Vaingoti Priscilla and Aquila. Hapana baba namai ningi. Naume, Ruth, Deborah, Anania na Safira. Mukadzi nemurume. Yeah. Hakuna mudzimai ningi. Maria Magdalena. Maria Magdalena. Magdalena yaive nzvimbo yanga aberekerwa. Yes. Ndo zvakafanira kuti Jesu weNazareta yaive nzvimbo, Nazareta yenzvimbo, Magdalena yaive nzvimbo. Paul of Tarso. Amen. Amen. Paulo weTaso, Taso yaiva nzvimbo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vakazotumidzwa kuti vaKristu vakutanga vachinzi vadzidzi. Kuti vaKristu ndio zita ravakudanwa naro. Amen.